Day 22. Let's continue to demand the unconditional release of Senator Jameson Timber, former Councillor Fukuwadzana, Jason Kautsa, and hashtag #Avondo78. Sana bina mashoko abdachi advocate of page re Citizen Coalition for Change. Kuti bo subscribe bo like kuti na on the bell icon. Ashpere muchisha musi kuti vakomana ava vakanzi ava vanozodzoka kukoti muswateni vanhu vaiona sekunge kure but toona kuti ayo madhezi ari kuapproacha zvingatomboiti toona kuti madhezi ava kutosvika toona kuti Citizen Coalition for Change vanyora vachiti they are innocent and are being persecuted solely for belonging to a genuine opposition party in Zimbabwe. Vane vachibva akambana nemapictures avo vachiti aiwa vakomana vari kusungiwa noda kuti vari kubelonga to the genuine opposition yenyika yeZimbabwe. Dei kusiri kudaro dei vasina vambobatiwa vari kuadvocate the release vachiti aiwa toda unconditional release yaJameson Timber ne78 vake. Toona kuti pa78 apa pano include an employee wekuchange radio pamwe chete naformer councillor wekuwadzana nevamwe varimo. Toona kuti vanhu vari kugwadziwa nekukepchiwa kwavakaitwa chinyimwa bail. Tudze mafungiro enyu pine comment section medu sanga no subscribe kulike pamwe chete on the bell icon.